Uzimbu unoyera unatitungamira uripeso makristu wateweriwa Jesu waneti wanovara zawatiwa fambiuya nditewere kumusha unyesu zesenguwa unona kubatsira musati siyeteka Miradambuza inouya moyo inozoneta watiwa fambiuya nditewere kumusha apo edumazuwa Sara kuyenda kudenga kufunga emazita kuti isuta yorwa watiwa fambiuya nditewere kumusha apo edumazuwa emabaza opera bazikunozotsara kuyenda kudenga kufunga emazita kuti isuta yorwa watiwa fambiuya nditewere kumusha Jesu ndisamari wedu mtakuriwe zitazo isutino komorerwa unonzwa minamato otashaya runyara roti norwadzwa mumoyo tisavumira zvose kuna Jesuyo kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa tisarasa rudaviro mata kuna Jesu ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo unonzwa kutadza kwedu vumira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta nemitoro muponesi
masini. Vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushorana mata kuna Jesu. Iye unokutambira kuna Jesu. Kuti tashaya masimba netane mitoro ponesi mubatsiri. Vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushorana mata kuna Jesu. Iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Kwaziwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi neumwe mukana waatipa tichiri vapenyu mukati menyika inofiwa zvakadai. Mwari watipa mukana wekuti tigone kuteerera shoko rake. Tichadzidza shoko redu mukati mezuva ranhasi tichishandisa musoro wenyaya unotiwo usarega Jefta achienda nokuti uchamutevera. Usarega Jefta achienda nokuti uchamutevera. Pana Vatongi chapter 11 pavhesi ra1 zvichidzika. Zvino Jefta muGiriati wakanga ari munhu une simba nevumhare, asi wakanga ari mwanakomana wechifeve. Giriati ndiye wakabereka Jefta. Mukadzi waGiriati akamuberekera vanakomana. Zvino vanakomana vemukadzi wake vakati vakura vakadzinga Jefta pamba, vakati kwaari, haungadyi nhaka mumba mababa vedu nokuti we uri mwanakomana womumwe mukadzi. Ipapo Jefta akatiza vanun'una vake akandogara panyika yeTobhi. Varume vakaipa vakavunganira Jefta vakasibuda naye kundorwa. Zvino nguva yakati yapfuura, vana vaAmoni vakandogwa navana vaIsraeri. Zvino vana vaAmoni vakati vorwa navaIsraeri, vakuru veGiriati vakandotora Jefta panyika yeTobhi. Vakati kuna Jefta, uya uve ishe wedu kuti tindorwa navana vaAmoni. Verse 7. Jefta akati kuvakuru veGiriati, hamuna kundivenga mukandidzinga umba mababa vangu here? Zvino mawirei kwandiri zvamava munjodzi. Vakuru veGiriati vakati kuna Jefta, naizvozvo tadzokera kwauri kuti uende nesi kundorwa navana vaAmoni, iwe ugova mukuru wedu navose vagere Giriati. Verse 9. Jefta akati kuvakuru veGiriati, kana muchindidzosa kuti ndirwe navana vaAmoni, kana Jehovha akaisa mumavoko angu, ndichava mukuru wenyu here? Vakuru veGiriati vakati kuna Jefta, Jehovha ngaave chapupu pakati pedu, zvirokwazvo tichaita sezvawataura iwe. Toda kutenda Mwari munguva dzino dzatiri kuverenga shoko redu. Musoro wenyaya wedu unotiwo usarega Jefta achienda nokuti uchamutevera. Tiri kusangana neshoko raMwari mukati mezuva ranhasi. Bhaibheri riri kutijekesera pamusoro pemurume unonzi Jefta. Bhaibheri riri kuburitsa pachena kuti Jefta wakanga ari murume une simba nevumhare mukati meupenyu hwake. Kana tichiverenga Bhaibheri tichisvika pazasi, zvinonzi baba vaJefta vainzi Giriati. Vhesi yotiyo mukati mekugara kwaJefta mukati memhuri yekwavo, Bhaibheri riri kujekesa kuti wakanga ari murume une simba nevumhare. Zvinoreva kuti mukati meupenyu hwaJefta, mukurarama kwaaita agere pamba pavo, Bhaibheri rinojekesa kuti mai vakanga varipo handivo vana mai vaibereka Jefta. Bhaibheri rinotiro mukurarama kwavo vari pamba,
mai vakanga varipo vakabereka vamwe vanakomana vakanga vari vadoko kuna Jefta mukati memhuri. Bhaibheri richiburitsa pachena kuti Jefta wakanga ari murume une simba nevumhare. Kana Bhaibheri richibudisa pachena kuti Jefta wakanga ari murume une simba, hatiwi kushanda kwaGiriati pambapa, hatiwi vumhare hwaGiriati, hatiwi simba raGiriati. Zvinoreva kuti pazvose zvakawanikwa mukati memhuri zvakawanikwa kuburikidza nesimba raJefta mukati memhuri. Nemhaka yesimba rakanga rina Jefta nevumhare hwake mukati mekurarama kwake, zviri pachena kuti zvinhu zvose zvakanga zvingaunganidzwa pamba mukati memhuri iyi rakanga riri simba raJefta nevumhare hwaJefta. Vanun'una vake mukurarama kwavo, kana vaingararama vachitamba navamwe vana munharaunda, vaingadenha vamwe vana mavune vachiziva kuti tina bhudhi vane simba nevumhare. Mukutamba kwavo, mukudenha vamwe, vaiziva kuti kumba kwedu chero isu tikadenha, chero tikaita manyawi, tina bhudhi vedu vane simba nevumhare. Kana ndakatarisa pamba paigara Jefta navanun'una vake namai vake, kunyangwe vakanga vasiri mai vake, kana Bhaibheri richiti wakanga ari murume une simba, zviri pachena kuti pazvose zvakanga zvakaunganidzwa pambapa rakanga riri simba raJefta. Kana painga kamiwa mombe dzine mukaka, rakanga riri simba raJefta. Kana paingaita mbudzi muzvirugwi, rakanga riri simba raJefta. Kana paingaita ngarani dzechibagwe, rakanga riri simba raJefta. Kana paingawanikwa mota, kana paingawanikwa hanga namangarikuni neupfumi hwose hwaingawanikwa pamba pana Jefta, Bhaibheri rinojekesa kuti ndiye murume wakanga ane simba, kuti panzi pamba, kuti ng'ombe dzikamiwe, kuti ngarani dzivepo, kuti vanun'una vake vaende kuchikoro, rakanga riri simba raJefta. Kuti vanun'una vake vagonewo kuwana mainifomu okuchikoro, rakanga riri simba raJefta. Kuti vanun'una vake vabhadharirwe chikoro, rakanga riri simba raJefta. Asi kana tichiverenga pazasi, tinosangana nevanun'una vaJefta, vhesi ichijekesa inoti vanakomana vanun'una vaJefta vakabudisa mashoko anogwadza kwazvo. Vhesi inoti vanun'una vaJefta vakati vakura, vanun'una vaJefta vakati vakura, vakora, vanoburitsa mashoko kuna Jefta. Bhaibheri rinodzekesa kuti vakamudzinga, vamudzinga vakamuudza mashoko, iwe Jefta uchafaniri kugara pano nekuti uri mwanakomana woumwe mukadzi. Jefta achiudzwa mashoko aya navanun'una vake, hazvina kumunetsa, haana kupikisa. Wakatora bhegi rake ndokubva aisa nhumbi dzake ndokubva abuda pamba. Vanun'una vake vachitaura mashoko aya vanokangamwa kuti Jefta murume une simba nemumhare. Pavakamudzinga, Jefta wakabuda akaenda nesimba rake nevumhare hwake. Chakazoita kuti vamudzinge, pasati pava nechunhu, Jefta vaimufarira. Pasina ng'ombe, Jefta vaimufarira. Pasina mamaini, Jefta vaimufarira. Pasati pave nemota pamba, Jefta vaimuda. Pasina mari pamba, vachiri kuenda kuzvikoro, vachida kubhadharirwa maschool fees, Jefta vakanga vachimuda. Asi pavakaona zvose zvavungana mukati memusha mazara zvakaunganidzwa nesimba raJefta, ndo pavanobudisa mashoko vodzinga Jefta pamba. Bhaibheri rinojekesa kuti Jefta wakabuda ndokubva aenda. Jefta achibuda pamba, unobuda nesimba rake rose nevumhare hwake, unobuda pamba. Vhesi inoti wakaenda kunyika yeTobhi,
achindosvika kunyika yeTobhi, Bhaibheri rinojekesa kuti mukati menyika iyi makanga mune varume vakanga vasinganamati Mwari, makanga mune varume vakanga vakaipa pamugariro wavo, makanga mune varume kuTobhi vakanga vane mifingo yakaipa. Vanoti vachiona Jefta achisvika munyika yeTobhi, Bhaibheri rinoti vakamuunganira, vakamugamuchira, vakamufarira. Nemhaka yei? Nekuti vakazviziva kuti ndiye murume wakanga ane mbiri kwaGiriadhi yokurwa. Hapana hondo yakapindiwa naJefta ikakundwa pamazuva ake ari kuGiriadhi. Saka varume vekuTobhi vakamuvona, vakamuziva, vakamufarira, vakamugamuchira. Vakati ndiye murume uya wesimba uyu, ndiye murume une mbiri kuGiriadhi. Hakuna waigona kudzinganisiwa naJefta akapabuda. Kumanya yakanga iri mharapara. Hapana waigona kugwa naJefta akabudirira. Vhesi yotiyo, varume vekuTobhi vakamugamuchira nesimba rake nevumhare hwake, vamugamuchira. Vhesi inoti vakamupa pekugara pakanaka, vakamupa chinzvimbo chake, vakaremekedza vumhare hwaJefta nesimba rake. Vakamutora varume vekuTobhi vakamujoinidza mukati mehondo dzavo. Kubva musi wakasvika Jefta kuTobhi, pahondo dzose dzakagwiwa nevarume vekuTobhi, hapana hondo yavakakundwa nekuti vakanga vagamuchira Jefta mukati menyika yavo. Vakanga vondogwa vopenga nehondo nokugwa nekukurira nemhaka yaJefta wavakagamuchira nesimba rake. Hondo dzakagwiwa kuTobhi, vakava vakundi. Vhesi inoti vanun'una vake vakahwa mbiri yaJefta achigwa kuTobhi. Variko vanodemba kuti chero vekuTobhi vakakunda, uri kuita kuti vakunde ndibhudhi vedu vanonzi Jefta. Mbiri yaJefta yakainda ikadzokera kuvanun'una vake. Vakagwadziwa variko, vakademba variko, kuti izvozvi bhudhi vedu ndivo vari kuita kuti hondo dzekuTobhi dzikunde. Kubva musi wakabva Jefta pamba, zvose zvaakanga avunganidza zvakasara zvikapera. Ng'ombe dzikashayikwa muzvirugwi nekuti une simba wakanga abva pamba. Mbudzi dzikashayikwa, ufumi hwose hukashayikwa, kunyangwe neutano hwakasara hukashayikwa. Nekuti vaiti akagwara pamba waigona kubhadhara mari dzechipatara, wakanga ari Jefta. Vose vaigona kumukira mhuri, waigona kukunda pahondo dzose, wakanga ari Jefta. Zvino wakanga abuda, vamudzinga aenda kuTobhi. Vakasara vakasangana nehondo nenjodzi dzakakura, Jefta asisipo. Ave kuTobhi unoita makore achigwira hondo dzavatogwa. Asi vanun'una vake kubva musi wakabuda Jefta pamba, hapana hondo dzavakagwa vakakurira. Nemhaka yei? Nekuti Jefta waiva nesimba nevumhare, vakanga vamudzinga pamba. Vanoti vahwa mbiri yaJefta, uku vachigwa hondo vachikundwa, vanorangana mukati memhuri. Kana tikasatevera Jefta, hondo idzi hatingadzikundi. Vanorangana pamba, vanopinda muzhira, vanotevera Jefta kuTobhi. Vanoti vachisvika ikoko, vanowana Jefta ariko, varume veTobhi vanofara.
vanun'una vaJefta vanosvika kuna bhudhi vavo vanoti, bhudhi takuteverai. Jefta unoti, manditevererei? Handiti ndimwi makandidzinga here? Mukati hamungadli nhaka neni nekuti ndiri mwana womwe mukadzi. Saka zvafamba sei kuti munditevere? Kudzingwa kwaJefta wakazodzingwa, vavona kuti haangagoni kupindira muzvinhu zvavo zvavakanga vavunganidza. Jefta unoti, zvamanditevera kuti tidzokere kumba, handingodzokeri kuti ndinokugwirai hondo dzenyu. Ndoda kuti mundivimbise ndisati ndadzokera nemwi kwaGiriadhi, kuti muchandiziva here, kuti muchandiisa panzvimbo yangu here, sabhudhi venyu, semukuru wenyu. Ndoda kuti mundivimbise, nekuti kana mukangonditora ndikadzokera kwaGiriadhi, munogona kusvika munyengerana namai venyu sezvamakaita mukandidzinga. Handingosumuki kuti ndidzokere kwaGiriadhi. Vhesi inotiyo, vanun'una vanobvuma, vanoti, bhudhi ngatidzokerei munotigwira hondo dzedu. Kubva musi wamakabva hakuna chakanaka kumba uku. Chero tikaenda kuhondo tinenge tichingokundiwa. Zvino takagara pasi tikacherechedza, tikaona kuti takakanganisa, nokuti kukudzingai kwatakaita makabva mukaenda nesimba renyu. Kutaura kwatiri kuita, kana mari yechigayo chaiko hakuna, kana mombe mudanga hamuchina, kana mbudzi muchirugu hamuchina. Kubva kwamakaita bhudhi, makainda nezvose. Jefta unoti, handingodzokeri, ndivimbisei. Vanun'una pazasi vanovimbisa Jefta, vanoti, sezvamataura bhudhi, kana tikadzokera tichakuisai panzvimbo yenyu, imwi muchazova mukuru wedu. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, mukati mekuteerera mharidzo ino, tingafanana nevanun'una vaJefta mukati meupenyu hwedu. Takadzinga Mwari mukati meupenyu. Zvakanga zvakanaka, taida Mwari tisina chinhu. Mwari akashandisa simba rake, mari tikava nadzo, mota tikava nadzo, zvose tikava nazvo, upfumi tinahwo. Zvataida kuti Mwari atipe, wakatipa. Asi mushure mekunge taguta, takura, takora, takadzinga Mwari mukati meupenyu hwedu. Jefta waidiwa pamba vachida zvinhu, asi zvinhu zvavungana, vakazomudzinga, vakati hatingadli newe pazvinhu zvedu. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, Mwari wakatiunganidzira pfuma, kunyangwe nemari tinayo. Asi kana taunganidzwa zvinhu naMwari, tokangamwa kuti Mwari ndiye une simba razvo. Mwari ndiye wakatipa. Vazhinji takadzinga Mwari, kana todla Mwari tinomukangamwa. Iye ariye akatipa simba. Ndo zvakonzera kuti chero panguva yedu hatina kana nguva yokupa Mwari mukati meupenyu. Hatina kana nhaka yatinogona kugovana naMwari pazvinhu zvaakatikomborera nazvo. Hatina kana ruzivo, hatini nezvinhu zvedu. Kana mari dzedu dzavungana, kana teva nemombe dzedu, tinodzinga Mwari. Zveguma hatibvisi, todzinga Mwari mukati meupenyu. Iye Mwari ariye wakatipa simba. Takadzinga Mwari muzviito. Pamari dzedu Mwari tinomudzinga, pafuma yedu Mwari tinomudzinga. Ndiri kutaura kudai hama dzinodikanwa, funga zvakanaka mukati meupenyu hwako. Ndiri kuti Mwari wakamudzinga, Mwari akainda. Cherechedza kubva musi wawakadzinga Mwari mukati meupenyu, kuti hondo dzauri kusangana nadzo hauchagoni kuzvigwira, nekuti wakadzinga murume une simba nemumhare akaenda nesimba rake. Cherechedza musika waine vana, cherechedza kunetsa chero kwomurume, cherechedza kusakwana kwedzimari. Pamazuva akanga Jefta aripo, hapana chaishayikwa pamba.
Zvino wakaita nomupenzi, ukadzinga Mwari, ukati handingadli newe nhaka pano. Mwari akaoneka, akaenda kuvatogwa, akandogara navanhu vane shungu naye. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, muitiro wedu takadzinga Mwari mukati meupenyu. Kamuraramiro kedu, matauriro yedu, madliro yedu, kushayiwa hanya nebasa raMwari kwaita kuti Mwari timudzinge mukati meupenyu. Wanga uri munamato wangu vanhu vaMwari, mukati mezuva ranhasi, kuti rangarira uone pawakadzinga Mwari napo. Mwari kana akadzingwa haagari, unoenda kuvanhu vane hanya naye. Wakabva Jefta akaenda kuTobi, akagamuchigwa navana vaviri. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana wagara pasi ukafunga zvakanaka, ziva kuti wakadzinga Mwari. Musoro wenyewe watiwo, usarega Jefta achienda, nekuti uchamutevera. Jefta wakati adzokera kuGiriati, wakandopinda mukati mehondo dzakanga dziri mukati meupenyu hwavanun'una vake. Ende kubva zvakadzokera Jefta kwaGiriati, hakuna hondo yakandogwiwa, vakakundiwa nokuti Jefta wakanga adzoka kumba. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana Mwari uyu tikamutevera, tikava neupenyu hutsva naye, uchatigwira hondo dzedu. Zvose zvatinokonewa savanhu, Mwari ndiye simba redu, ndiye mhare yedu. Hapana hondo inogwiwa naMwari akakurigwa. Ndiri kuti mukati meupenyu hwako, funga zvakanaka munhu waMwari, kuti pawakadzinga napo Mwari ndepapi. Chema mukati meupenyu hwako, Mwari unodzoka. Kana Mwari adzoka, muise panzvimbo yake saMwari. Wanga uri munamato wangu, takateerera shoko. Mwari kana adzoka, muise panzvimbo yake. Ngave mukuru wako, govana naye panhaka, pazvinhu zvaanokomborera nazvo. Mwari usamukangamwa, muise panzvimbo yake saMwari, nekuti ndiye mukuru mukati meupenyu hwedu. Dai Mwari angatikomborera, angatiitira zvakanaka nokusingaperi. Amen. Baba ngizileta kuwe, Mungu msizi wena, ngizisitanga kuwe, inga yanga pina, namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo, konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo. Ngalisiwo ukholwa kwami, ivusa amehlo, mangamukeli isipho sami, ngiphiliswe ngaso. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Kasi Jesu ngikhube phakathi kwamalingo aduma
Pita